Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Afumane. This is Zim News Beat TV. Thank you very much. Thank you for your support. Remember to subscribe and also to share with your friends so that they can also have an opportunity to watch our interesting and informative program. This is your favorite online television, Zim News Beat TV. Remember also to join our WhatsApp group so that you will get those links and it will be easier for you to get the latest news that we will share in those groups. Nasi tirikupi, nasi tirikwado tito, uko kwatati ai waka, zvatapedza matare amambo dotito, regai timbonotaura nasekuru chamunura. Tafatai tarumbura kanaka, tikaona paine vazukuru vakawanda, vakabatsira, vachiri kubatsira, takati aiwa, vakasununguka ndivapi kuti vatipewo uchapupu kana kuti testimony, tione mabasa kana kuti tidzidze mabasa ari kuitwa nasekuru chamunurwa. Saka tiri pano pamatare asekuru chamunurwa, titaura nevazukuru vakasiyana siyana, vane matambudziko akasiyana siyana, kuti tinzwe kuti chavasvitsa pano chi, uye zvakare kana vari kurapwa, kana vari kubatirwa matara avo ave papi. Ngati pindei matare asekuru chamunurwa titaure nevazukuru. Tete makadi. Tiripo edu makadiwo. Aiwa ndiripo inini. Zita ndiani? Ndonzi Loveness Ganya. Ndonzi Loveness Ganya kuti uri kakamusikana. Ndinorarama ndiri nzvimbo yekumvurwi. Kumvurwi. Pa Sandford Farm. Eh. Ndauya kuno nzvimbo yedotito. Kuya kuzotenda asekuru chamunurwa zvavakandiitira dambudziko randakange ndasangana naro. Ndakaita 5 months ndakarara mumba mangu. Igore ripi? 2020. 5 months ndakarara kudaro ndaiti ndainzwa vanhu vaitaura panze apa ndaikwanisa kutaura navo vachindidedza ambuya gara ambuya gari ndairamba ndakanyarara ambuya gara ambuya gari papai paye ndodaira ndichitotaura navo semataura andiri kuita kuti ndibude mumba mundaitadzirira ndibuda mba ndichitadza ndokwanisa kuita zvokusheta papai ndikagara pamusuo padhora angu remba yangu ndakagara kuma 7 ndaidoka zuva rese ndiri ipapo ndisingatombokwanise mwana wangu Kero wouya wonditakura wondidzosera mumba muye asi ndakazongonzwawo nevamwe vanhu vakati ambuya gari pane vatiri kunzwa anongonzi sekuru chamunorwa sekuru chamunorwa madii mambobatawo sekuru chamunorwa muone kuti zvakamira sei chokwadi inini ndakatsvaga sekuru chamunorwa kuti ndingavaone sei mwana wangu akaenda akanotora sekuru chamunorwa zvishuwa vakauya pamba pangu vachingosvika sekuru chamunonha handisingazivane navo zuva ravakasvika chairo chairo kungonditarisa chete so nokuita zvavakandiita kundibatsira kwavakandiita ndobva ndatotanga kusumuka kufamba basa kana kugeza nhandisingakwanise kana kudya kana kuta sei ndaingova uri munhu wokuita kunge hamheno zvandiri ndisinganzwisoti ndiri munhu here kana kuti handisi munhu asi pari zvino ndava munhu akaita sei akasimba ndakutoronga upenyu hwangu hwandakange ndichironga zvandaita kumashure zviburikidzwa nasekuru chamunorwa kubatsira kwavakandiita saka ndanzwa muchiti maidedzwa nevanhu mumakagara mumba ndanani vaikuchidze handitombovaziva kana kuti ndiani vanhu vaingondidaidza angonzi ambuya gari ambuya gari vanhu avo ndakange ndisingavazivi kuti ndiani vakundidaidza kuti ambuya gari zvinhu zvaitora kundinetsa asi zvakazopedzwa nani saka pavai kudedzai ndopa mairwara here kana kuti vakatanga kukudedzai ndobva mazorwara pakafamba sei ipapo zuva randakatanga kurwara chairo manheru acho ndakatonzwa ndichidedzwa ambuya gari kuti ndidaire ndaitadza kudaira ambuya gari kusene ndobuda ndichita kusheta nemagaro umba mangu ndigara ndikabuda na 7 ndasvika 6 okuroko ndakagara padhoo iroro nhasingakwanisa kudzokera mumba ndototakurwa nevanhu manheru vanhu vaivauya futi vachindidedza ambuya gari handichitambura murezimbabwe ndakaona nhamo asi mwana wangu akamira mira Kero akanditsvagira sekuru chamunorwa vakauya sekuru chamunorwa vakapedza dambudziko iroro kusvika nhasi ndiri munzvimbo yedotito ino ndikutenda sekuru chamunorwa nokubatsira kwavakandiita pavakabata dare sekuru musingataure nemazita kana tichida vanhu kana vakataura vakati vanhu vaikushedzai ndanani sekuru chamunorwa vakangoti handezveusiku muzukuru hatingada kuti titaure zvakawanda kana uchizoda kuti titaure zvakawanda unouya kwandiri topedza matare acho ese wosarudzwa zvauri kuda nevanhu ivavo ndikati hongu sekuru ndichadzoka ndikutofamba nemi handisi kukusiyai pese pamuri ndinemi sekuru chamunorwa kusvika matambudziko ese apera
Saka apa mukuti ndova mainga here kuti muchipedzera nao vaikushedze. Sekuru chamunoro dambudziko ro rakatopera kudharanda simba kana doro ndakutomwa. Sezve tsakapedza na sekuru chamunoro izvozvo. Saka kuuya kuna kuzovatenda ruda totakura ndende nao futi kumba kwangu sekuru chamunoro. Nokuti vakandirwira hondo. Ndakasingafunza ndosvika nguva inochirarama. Ndaitoti pamwe ndichatofa asi zvakapedzwa na sekuru chamunorwa. Mwana wenyu anoti sekuru chamunorwa akavaona kupi kuti akanzwa nezvavo sei. Mwana wangu zvasekuru chamunorwa aingofamba achienda kusikero nemwana. Ndobva angonzwawo nezvavo zvitaurwa mumvurwumu. Ndobva apirwa nhamba neshamwari yake. Ndokuya ndokuti mama nhamba idzi ngatimboshandisa nechi nhamba idzi nhamba dzasekuru chamunorwa. Chokwadi ndakafona. Ndafona kudaro sekuru akadaira havana kunditsvinyira. Wana sekuru huyai kumba kwangu ndakaita 2 days. Shwa sekuru vakauya pamba pangu pandinogara. Sekuru chamunorwa vakauya kandibatsira ndikagara navo gore rese sekuru chamunorwa vachirova mabasa avo muguruve kupi kupi kwese vari pamba pangu vakatosiya ndivakira imba iripo pamba pangu sekuru chamunorwa havana kana chakaipa vakandibatsira zvandisingafe ndakanganwa muupenyu wangu wese. Saka varoya makazopedzera navo. Varoya sanda pedzirana nawo asi ndikuda kutopedzirana nawo zvichiburidza na sekuru chamunorwa ende go back to sender ndikuda kutoirova zvichibva kuna sekuru chamunorwa ndikuda kutoita go back to sender kune vanhu vaindidzudza vese ivavo ndikuda kuitira go back to sender. Pane vamwe vanogana vanogonanga vachiona chirongwa chinechi panguva dzinedzi muda kutochi takatisana nekubatsirwa kwamaitika pamusoro pedambudziko ramakanga minaro. Aiwa vamwese vakaona ipo pano ndotori nevamwe vada kutobatsirwa vakabatsona na sekuru chamunorwa ndatouya navo varumashure mangu ndakagara navo pano vakaona zvandakaitirwa inini na sekuru chamunorwa saka vachatouyawo pano kuzotaura maringe nechi ndezvandakaitirwa inini na sekuru chamunorwa. Sekuru chamunorwa munhu munyoro haana basa nezvakawanda hadada hatsvinye ukasvika paari antaunge asingade kunzwa usiri kutaura naye. Asi mazopinda mukati mengu yekubatsirwa. Aiwa sekuru chamunorwa vakaipa. Tichitarisa vanhu panyaya dzekubatsirwa muchivanhu kana nen'anga vanhu vachinika kutya so mungava tichii? Vanhu vanenge vane kakutya vekuti vabatsirwe na sekuru chamunorwa ndo vanobuda usiku vanofamba. Asingabuda usiku hambofatya sekuru chamunorwa. Vanotofamba ndo vanosa sekuru chamunorwa kunge inini handichambotya sekuru chamunorwa. Nokuti hondo yakarwisa pamusoro pangu yakakura maprofita akaitadza kupi nekupi kwananzi endai kumuna mato endai kumuteuro zvakaramba asi sekuru chamunorwa vakazvikwanisa zvandakaitirwa nasekuru chamunorwa zvakaoma handina kana nere muromo muri yeZimbabwe nasekuru chamunorwa vakandibatsira. Saka mara kutovatora kuenda navo ndoda kutovatora kuenda navo kumba kwavo. Aya muri kunzwa madzimai vari kufara nekutenda nekubatsirwa kwavakaitwa na sekuru chamunorwa. Ndanzwa vachiti aiwa maprofita akazvitadza dzimwe dzenguva maprofita anenge asina kuzvitadza asi vanosusukidza kuti paitike upenyu mozosangana nedzimwe shasha dzinenge dzakaita zvanani sana sekuru chamunorwa kuti vakubatsire nekuti tikati aiwa maprofita vakazvitadza aya minamato yavo yavakatoita iyoyo inobatsirawo ine chikamu chainoita dzimwe dzenguva inokamurawo mhepo dzamunenge muchisangana nadzo kuitira kuti uwane upenyu wawana upenyu wozoenda kuna nagorobori vanenge vachikubatsirai. Sekutaura vandiri kuita tiri kuno kwadutito uko kwatiri kuita hurukuru nevazukuru vari padare rasekuru chamunorwa vauya kuzobatsirwa matambudziko akasiyana siyana. Chamunongoita chete fonai panhamba dzasekuru chamunorwa dziri kubuda pasi apo motaura navo vokudzai kuti munofamba manzwa huchapupu hwakasiyana siyana hwevanhu vari kubatsirwa kuno kumatare kwasekuru chamunorwa. Takadaiwaka regai timboona kuti kana kuti tinzwe nhoroondo yechivanhu yemurume ari kunzi sekuru chamunorwa uye zvakare nekunzwa kuti matambudziko ari kuuya nevazukuru kuti vazobatsirwa nasekuru chamunorwa kuno kwadotichito ndeapi. Sekuru makadi? Ndiripo hangu makadiwo. Mazuva awandisa? Aiwa mazuva angawanda. Aiwa tinotenda Mwari. Zuva ratanga redandi. Aiwa zuva ratanga kupisa. Sure. Sekuru tataura nevazukuru vakawanda vachipupura kubatsirwa kwavakaitwa nasekuru chamunorwa. Takagara panapa mava nenguva yakareba zvakaita sei murumatare yechivanhu muchibatsira vanhu matambudziko akasiyana siyana.
Aiwa kubatsira ini ndakatanga ndofunga 1993 ndopa ndakatanga kubatsira ndichitori mudiki kufunga ndatura kuma 7 years kukoko ndokananga ndasvika shuwa ndakatanga kubatsira vanhu zvirwere shuwa chirwere chandakatanga kubatsira vanhu ndeche gomarara ndo chirwere chandakatanga kubatsira vanhu ichocho kusvika namanje ndichiri kubatsira vanhu vazhinji ndofunga vanouya vega vachitaura kuti sekuru aiwa tapora indova ndototanga kutofara nekuti kana murwere asina kupora handitombofara ini ndinotora nguva yangu zvino vanhu pavanouya kuzobatsirwa pepe vanosvika vane force yekuda kuti vavabatsire asi kubatsirwa kune nguva yacho yekuti tinokupai nguva yekukubatsirai uyezve kana mushonga isipo panguva iyoyo tinokwanisa kutsanangura zvakare kuti mushonga pari zvino haipo vamwe vanofumanikidza kuti aiwa sekuru tibatsire tende tibatsire tende vazhinji ndotoraudza kuti aiwa handimukona mushonga ese yakawandai handikwanisi kukupai mushonga wekunyeba ndoda kukupai mushonga chaiwo chaiwo asi kana zvaramba zvinenge zvaramba ndakupai mushonga chaiwo chaiwo asi ndinozoona kuti tinokubatsirai sei ndopa tinoti aiwa munhu wakaona dambudziko risina kupera dzoka patinoti dzoka pepai tine nguva yekufamba kuenda kune dzimwe n'anga handingoti pandiroshanda ndirongoshanda ndiriwani aiwa n'anga tese takatobatana ndirotofamba ndoenda kune dzimwe n'anga kuti aiwa ini mushonga wandiroziva unorapa chirwere ichi ndeuyu asi ndiri kupa munhu haasi kupora ndovamwe vokwanisa kundibatsira ndofunga pa tichazopinda pane chirongwa chinotevera ndichauya nedzimwe n'anga mokwanisa kudziona dzimwe dziri muno Zimbabwe dzimwe dziri muMozambique dzatinokwanisa kushanda tiri pamwe chete tichibatsirana nevanhu Mati chirwere chamakatanga kubatsira munhu nacho chirwere chegomarara zvii zvakaitika ipapo kuti muzongonzi uya kutorapa chamunorwa akutorapa kenza sekuru chamunorwa vakutorapa chirwere chegomarara murwere akauya sei kwamuri muchine udiki wamakamina makaratidzwa here makaprofita here gwenziro iro rakabva kupi all right aiwa maita zvakanaka shuwa ini kuti nditange kurapa andina kungotanga nekurapa kana kuti munhu akandudza kuti tora mushonga uyu urape aiwa hapana ini ndakatotanga nekurwara miri wese wakafunuka chirwere changa chakandibata ndechekuti panapa pamba kazvimba pakadai ndakaendeswa kuchipatara ipapa padarwena shupamba chiri na Dr. Einstein aindifarira ndotondudzira masweets nguva zhinji akandibatsira ndofunga ndakaita 8 months ndiri kuchipatara ndobva tazonyorerwa kunzi aiwa ngachienda kupi achienda kubhindura ini uchipatira ndaigara ndiri 1 nandiri mudiki asi ndaigara ndiri 1 mai vaita kuvuya vachibva kumusha vacho vachindoona vachidzoka saka pavakazoshedzwa kunzi mai vachiuya kuchipatara kuti mwana wenyu haachakodzera panapa taenda kupi aenda uko dokta wewe murungu yaini Steven wei ndakatara kanzi aiwa achiudza mai aita ainyatsotara shona kanzi aiwa uyu mwana wenyu panapa tamutesta zvakawanda tamuvheneka hapana kana chatotomboona kana urwere uri pari uyu mwana wenyu chivanhu atori murunge akatora kuti mwana wenyu chivanhu ndemamaidza okay. Kufamba naye shuwa inini patakaenda kumusha tasvika kumusha mai vakabva vaendawo kune vamwe vanga vatoziva vaigara vachitamba mafeni vainza piasi kana tafevhi ndobva svika kanzi mwana wangu ndanzi chivanhu shuwa kuchipatara kuzvaramba saka hamungakwanisi kumubatsira here shuwa fevhi vaivai vakati aiwa imi misha munoita kuti ndikwanise kukubatsirai mwana wenyu endai munotora plate yehufu nekakuke break muya nako kunoko ndikubatsire shuwa ndo patakaenda ikoko kwa fevhi vevai ndo pavakakwanisa kuita chivanhu chavakaita vakati aiwa mwana wenyu ane mudzimu tengai zvakadai zvakadai kuti mwana wenyu akwanise kuita sei akwanise kuita zvakanaka shuwa fevhi vevai vakandipa mushonga panapa ambasadi paputika panapa pavakapa mushonga wetikatemererwa panapa ndatemererwa mushonga panapa kwakazoita maburi matatu panapa pakavhurika uku kavhurika kwega uku kavhurika kwega chipota chinamira mushonga wewe nekuti kana shamwari dzandaitamba nadzo panga pasina nekuti hurwa wachona unobuda unonhuwa zvakanyanyisa saka ndarapwa kudaro ndakazoti rimwe zuva ndichitofamba ndichibva nechokumabvazuva ndichitokuri kumukumbura ikoko ndobva ndasangana neumwe mukadzi ainzi Veretia angatori musikana angasati amukadzi asi akazororwa nemuzukuru wangu asi pari zvino akazoshaya zvake ndobva ndasangana naye saka makumbo yake ahesa anga ane maronda ndobva ndati ndichingosangana naye ndakabva ndamuudza kuti iyo uzati maronda ako aya ndirokwanisa kukurapa zvakanzi neumwe wake munin'ina wake
zvakanzi ah iyo fseki kutira kuti ungakwanisa kurapa izvozvo zvekuti iye anga atopera mumiri wake watopera mumaronda kaza iye achangane maronda ndiyakazonzi ah iwe uyu mwana mudiki seazotaura izvozvo anogona kundirapa zveshuwa miratinzi zvakanzi nai mushongo wacho nawo here ndakati aiwa mushongo wacho apana pandina asi ndinoenda kumba ndonokugadzirirai munozouya mangwana ndokupai zvakanzi naiwa oraiti iwo zveshuwa havana kuregedza kudzoka vakabva ndabva ndasvika ndobva ndanotsvaga mushongo wangu iwe asi mushonga uyu manje pandakaenda kunouchera pepai inini mupfungwa dzangu ndakaita sepatakaenda kunobatsirwa pepai apo ndopatakanzi nevai vanga vane mudzimu vheni vaivai kuti mushonga unorapa gomarara ndeuyu neuyu asi ni pandakarapa musikana wemai mind pakanzi ah iwe ukupa munhu mushonga ukaona kupi ndakati ah ndi takaratidza pepai mai akaramba kanzi aiwa anobvira taratidza mushonga okay. Ndakabva ndamupa mushonga weuye shuwa hapana iye haana tombotora nguva nofunga pama kana 2 weeks makumba ake anga atooma kutodai pasisina kana chironda kana akazouya akabata dhora rake dhora rekare kare resimbi rere ndobva ndipa dhora rere inini kana ana mai andira kwaudza kuti ndapiwa dhora re ndakabva ndaenda kumashopu ndobva ndasvika mushopu yainzi yampostot kumukumbura ikoko ndobva ndatenga makira yangu anga ari 100 aita sendi ndatenga makira yangu yayaya manje ndobva ndamadya makira yaya shuwa ndopa ndakazotanga kufarira kurapa nokuda kwemaswitsi yandandadya yayaya shuwa pandakadaro pakazotiwo changa chakuitika hanzvadzi yamai vangu ini nenge iri ng'anga futi vanga vakuchiuya chibva kadoma vonditora vonditi handi musango mai vaitombonditi iwo sekuru vakabuda uzviziva here iwewe kuti mishonga yauchereresewa iyoyi ikushandiswa neropa rako iwewe zvekuti hautore nguva unotofa asi ndakavabvumira mai vaivai asi ndaiti mai vakangobuda sekuru vanga itozviziva kuti ini handibvumiriwo vanga vasingaendewo neni kana mai varipo mai vakangobuda tazati vaenda kachinhambwa kakati rebe sekuru vati handei asi sekuru vanga vasingaite futi utsinyi vaiti pavaichera mushonga yavo vaitondodza kuti mushonga unorapa zvakati uyu mushonga unorapa zvakati kozoti mbuya vangu inini vakabereka baba vangu inini vainzamawo vairapa futi vanga vane mudzimu ende nevanga vari shasha asi ivo mbiri yavo manje ichi chirwere chegomarara chavanga vasingarapa ichi asi zvavainyanya kurapa vainyanya kubatsira vanhu vaivai vanga vane ichi vanhu vaitadza kuita pamiri ndivo vaibatsira ende nevaibatsira zveshuwa saka mbuya veivai futi vaiti pakunochera mushonga vaindise munhu anga akura nokuti pavakazofa vanga vane 110 but vanga vachigona kufamba vaiti handinondicherera mushonga tichitosvika vachindudza kuti uyu mushonga wakati uyu mushonga wakati ini papo hana ndichitori mudiki ndanisati ndatombokura saka vese vaiita zvemushonga mumusha medu vakandifarira vachifamba vachindiratidza mushonga iye kusvikira ndauziva mushonga 1 wavakandirambira mbuya imwe mushonga yese aiva vakandudza asi wavakandirambira mushonga 1 chete mushonga welaki vakanzi ah iwe mwana mudiki tingakupe mushonga unochora musana nakadzi hazvireti kupe mushonga welaki kuti ndokuratidzi asi nini manje izvinhu zvinongo zvagara zviripo mupfungwa dzako nokuti kana nezera randandirika nekuti ndifunge izvozvo zvanga zvisingagoneke pakazouya umwe anonzi Rush wekumukumbura ikoko pamba pambuya ipapo nokuti mbuya ava vanga vasingade kundishayiwa vaigara nini pavazokuro vese havaifarira nini stereke saka pakazouya Rush achida achinzi ini nambuya pane musikana wandiri kuda ini kuti ndimuroori ari kuramba saka ndoita sei kuti ndikwanise kugara naye ambuya vaivai vakanzi aiwa iwo zvaunoita unogara panapa nokuti ambuya vanga vasingachaje mari dzakati wandei vaingoti mari yaunayo saka vakabva vanzi gara panapa ndonodii ndinokucherera mushonga ini ndabva ndati ya zvanga zvaita ambuya vanga vasingaone kurefu kuti kana uri apo pasiri pemota panga vasingakuona uri panapo saka vakabva vaindonochera mushonga uye ndichiteera ndishoma nerushoma ndobva ndasvika ndobva ndaona vachichera apo ndobva ndaenda ndobva ndatarisa ndobva ndatora sendi rangu nechuma ndobva ndakanda ipapo nokuti ndanga ndakambonzwa nevamwe kuti mushonga kana usina kuisa sendi nechuma haubatiriri unotokanganwa hauzoziva ndobva ndakanda pepa ndobva ndaenda pamberi pacho pavakachera patru ndobva ndaona futi ndikati okay
vanayasa fukunura ndichitarisa mizeze ndichinyasa kuzongora kuti dzakanyasa kufanana here nepavadembura pepe ndavandadziona ende vandaenda ndavasvika pepe ndikutoona aiwa mukomana werashu akuchitambidzwa chi mushonga wewe akuchiudzwa kuti aiwa uyu wanhu unotora kusanganisa neforge uenda pamharadzano woreverera zita rake ipapo uchitaurira ipapo forge achimonera iye wosiya ipapo wakasiya ipapo wozotora umwe wacho uyu wouisa mumafuta wotanga kuzora unoona musikana yanobva kuda shuwa ndakaona rashi shuwa wewe akabva todiwa nemusikana uyu ndobvasvika kuti tizisana ndobvatororana ndofandazona ndakati alright saka mushonga wekushanda zveshuwa ini ndobva ndakatoza kushandisawo ndakaona aiwa uri kushanda zveshuwa ini ndobva ndazoita pfungwa dzanguwo futi nekuti ndaifarira tamba chabuda chazvichi kuti kutenderedza mari zviri kuchivhara kudai ndobva ndaita pfungwa dzanguwo ndakati iwo mushonga wo ndakatora ndakautemerera nota dzakuitawo ndobva ndatora tumwe ndobva ndaisa mafuta ndobva ndazora zora umwe ndobva ndatemerera kudai shuwa ndakasvika husiku tikabva kuseni svika husiku pekutanga ndakambodyiwa kechitunu ndobva ndadyiwa kechi3 ndobva ndazoti akumana saini nekuti taipiwa saini yekuti pandakapiwa saini iyoyo shuwa ndakabva ndatanga kuhwina kusvika mangwana kuseni ndobva ndazoona ndikati alright saka mushonga uyu unoshanda zveshuwa saka ndomaziviro yandakaita kuti ndozosvika kupari nhasi kuti ndikwanise kubatsirana nevanhu asi urwere wandinongonyanya kudisisisa ndiwo wegomarara but pagomarara apa manje pane dambudziko 1 ndepekuti rinotora nguva yakati rebei kuti ripere nekuti kazhinji kachona munhu kana achikasira anowanza kutangira pamwedzi zvichienda mberi asi munhu kana anga ane moyo mupfupi manje paunongomupa mushonga wekuti unokwanisa kana kuti upedze mwedzi anogona kungotora mushonga wewe paunopera mwedzi kuti achidzoka kutora mushonga hapasisina asi kazhinji kacho dambudziko iroro rinowanika kune munhu anenge asina bvira abhadhara mari wewe woti sekuru ndipei mushonga kana ndapora ndozokubhadharai paanotora mushonga wewe anongotora kamwe chete haazoenderera mberi kuti achidi nekuti munhu anenge apiwa mushonga mahara saka ndo dambudziko hombe rati kusangadzana kune vanhu kuti kana vauya kuzobatsirwa ngavauye kuzobatsirwa nemwoyo unoda uyezve inini kazhinji kachona kandinowanzo kufarira kushanda nemunhu ari kuda kubatsirwa asina kana hasha asi unoona kana mumwe munhu anogona kuuya acho azobatsirwa panapo otosvika muchiri kuitei ngatitopinda matare izvezvi kuti nai nguva yematare asati yakwana nzaiwa wozoona voisi rake manje isi tokukansera kuti aiwa mirai tichipinda mupi mumatare patinobva pandongoti ndapinda mukati imomo ndozongodzoka ndokungokodza kuti aiwa matare yako panapa handiyagoni yakakura enda unofamba kumwe nekuti tinenge taona kuti hatiwirirani tinoda kushanda nemunhu anouya achida kubatsirwa zvechokwadi vamwe vazhinji vanotouya vachitoda kutoedza panapo but tinowanza kuvaona asi kana tavaona manje chatinongoita hatirwisane navo tinongovaudza kuti hatizvigoni ndovanhu vazhinji vanozodzoka vachinzi takasvikapo vakati hatizvigoni kureva kwokuti tinenge tatoona kuti iwe nesu hatiwirirani tinoda kushanda tichiwirirana tichiita chinhu chimwe chete chokwadi nzvimbo dzamafamba sekuru muno muzimbabwe muchibatsira vanhu ndedzipi uye kwamakambonyatsoti tagara ndekupi namudzi wangu aitoti a sekuru ndakagara navo kumvurwi inini ya ya ichokwadi kumvurwi ndakakugara kumvurwi ndakakuenda 2016 tichisvika ikoko kuti ini ndiende kumvurwi kuda pane vamwe vambopindapo vangava ne mwana wavo iyeyo ing'angawo futi saka ndopa akazonzi inini pane mwana wasisi wangu inini ari kugeza kasingaperi imi hamuzivi mushonga wacho here inini handisitombouziva tatombotsvaga kumwe kukaramba saka isusu tinotanga tamboona kuti bhozi zvinokanganisa kakuti uzogeza kasingaperi zvimwe ndezvokuroyiwa zvimwe ndezvokunzi munhu anenge arambwa nemishonga yaanenge ashandisirwa yeye kuchipatara yeye zvakafanana nemapiritsi kana maijekisheni anobayiwa yaye zvinogona kudaro saka kana zvichikonzereswa nezvaakapiwa kuchipatara zvezve akadzokera kuchipatara zvinobva zvapera saka ndakamubvunza kuti iwe ko kuchipatara akamboenda zvakanzi kuchipatara akaenda but hazvisi kana kutombopera ndakati alright handi shuwa ndakadraivha iyo inowa iripo pai ndobva tatoenda takasvika pamba pavo tichisvika pamba pavo tisati tabatsirana navo kwakabva kwauyawo varidzi vepurazi ravanogara iroro vakauya takabatsirana navo tapedzerawo kubatsirana navo
yavo vanga vakuchimirira dzimwe hama dzavo vamwe inzwa kubva kumuswe nede vamwe inzwa vari kubva kupi pavakazosvika ndopa takazopinda nawo matare vakatanga pinda pagrass vabuda pagrass ndobva vazopinda matare vabuda pagrass vapinda matare pepa ndokuchizoona kuti dambudziko rikukonzeresa nezvizvi takamupa mushonga mushonga takatanga kumupa ndokuchaya nekurutsa apedza kuchaya nekurutsa ndobva tamupa kumwachona shuwa takaenderana ropa nekuti kurapa kazhinji kachona iropa unogona kupa munhu mushonga inini ndichitotambidza munhu mushonga itadza kupora umwe munhu achitora mushonga umwe chete achipa munhu achitopora zvakabva zvaenderana mazuva matatu haana kupera shuwa ndobva tomira kudi kugeza kwanga achiita kwekwe ndomasvikiro yandakaita kumvurwe uyezve kuguruwe ndakakushandira ndatotorwa ndiri kumunda ndichitosakura kumusha kumukumburawo nevamwe vakomana vangu vane hama yavo yanga iri kuguruve ikoko yairwara asingatogona kufamba kana muri wese wakazvimba kudai takabva taenda pepai tasvika vanhu vakatanga kuseka nekuti ava vatori muovheti nevanhu vanonzi musauko zvekuti makore yavo yatori kuma70 ikoko zvichienda mberi vakabva vatanga kuseka zvakanzi imi mauya panapa kuti murape munhu hamusi kuona chirwere ichi zvinoda kuchipatara izvi isusu vevai takavatsanangura rikati hanzi chirwere zvinoda kuchipatara iyo vanovabvumira kanzi shuwa chirwere ndinacho asi kuchipatara kwacho ndaenda hazvisi kana kupera takati aiwa sekuru isusu taakuchikurapai kuti mupore kana mawana mari muzotipa mari yedu shuwa havana kwavaigona kuiwana mari yacho nekuti takaona kuti dambudziko riri kuti vaone kwavanawana mari hapana saka chakazoita semubhadharo wavo ka ndekwekuti patakagara pamba ipapo vanhu vachiona neurwere ungari pamba ipapo vakavaona kuti vanhu vakushinga pano urwere akadai vanogona vachibatsira zvesho vamwe vanhu wo ndopa vakauyawo vachibatsirwa ndiri pamba ipapo vachipora kwakauya vamwe vainzi vekwachengeta ndisabhukuchengeta vekuguruva ikoko vakauya nevadzimai vavo vaviri nevana vavo vakatakura negumbeziso ndobva vasvikiswa pamba ipapo kwanga kuri kumadeko ndobva tati hasiye varari vamwe vazukuru vangu varipo vakatanga kucha zvakanzi ko panotifira kavanu kati aiwa ko akafa ndirauya achirwara hama dzake dzikuzi ati taenda nemunhu achirwara handisiri ndauraya anenge angofawo saka regai timurape shuwa ndakashinga ndobva ndavapa mushonga takavarapa pakapera mawiki maviri vachengeta vanga vatopora pasisina kana dambudziko ranga vanaro shuwa kana pane vanhu vandakabatsirana navo inini hakuna kana munhu one akaita semoyo wakaitwa nachengeta sabuki vavo apo nandiri pamba pepaye pandakatorwa pemovheti vekurwara vaivayo ndichiraparana navo vakanditi vachengeta vakanzi handei kumba kwemukwasha wangu kwamanhovheko ndokune danga rangu remombe ndonokupaiwo mombe mandibatsira panguva iyoyo sitanga tisingatombochajawo kana mari yakawanda mari dzataichaja panguva iyo ma$5 $10 saka vakabva ngotiti handei ndinodi ndonokupai mombe kumba takasvika kumba vanga vane mombe asi dzanga dzisina kuwandisa dzaisvika kuma18 ikoko zvakanzi sekuru sarudzai mombe 5 dzamunoda mudanga umu shuwa takabva ndati mombe dzedze ndakadzisiya dziri mudanga mavo kwakapera mwedzi mabhaya panguva yainetsa kwakapera mwedzi isina tombotengesewa mwedzi wechi2 ndobva takazoenda havana kutirambira futi mombe dzedzi ndobva vatipa ndobva tatengesa kozoti kumozambique tine vamwe futi vatakakwanisa kurapa kumozambique ndakakushandira zvakanyanyisa takarapa vamwe vanzi vacreva tikasvika futi tikasanganidzana zvakafanana nekwachengeta vanga vakarumwa nenyoka asi nyoka iyi manje nyoka dzinosiyana yanga iri yekutumiriwa isiri nyoka yechi isiri nyoka idzi dzemusango idzi arumwa nyoka ndobva maiswa kuchipatara haana kupora ndobva andiswa kune imwe n'anga haana kupora isi ndakabva tasvika ikoko ndatoenda kunoona mwana womukomo wangu anogara kunonzi kunyajenja ndatosvika ikoko ndobva takazonzi kuti pane murume akarumwa nenyoka apo vachizevezerana vega vega kupedzisira vaudzana vakanzi handei munomurape ikoko ndikati aiwa isusu hazviti timuendere ikokoi nokuti anenge wake nonomanikidzira munhu imimi munomuudza iye kana achida ndiye anouya shuwa vakabva uya vakatanga kupinda matare vakapinda matare vakabatsirwa ndokuchizonzi naivo munokwanisa kundibatsira here takati shuwa tinokwanisa kukubatsirai zvakanzi shuwa shuwa tikati zvakanzi
makakwanisa kundibatsira imi ndinokupa imombe 4 eh shuwa isezvo zvakutaura ndinotora ndinenge ndikutamba ini zvandireta ndinenge ndikutamba asi ndinenge ndisiri kutamba ndinotora nguva yangu zvekuti pamunondoona ndakanyarana kuti kazhinji handitaure nevanhu ndinenge ndichitofunga nezvemushonga eh nguva nenguva panenge ndinoitofunga nezvemushonga nezvivarwere kuti uye uye patakamupa mushonga pasara mushonga wakati uye uye haana kupora toita sei saka nguva zhinji ndo yandinenge ndiri saka vanhu ndopaunoona nguva zhinji handitaure nevanhu ndinenge ndakanyarara saka vakreva veva shota patakavapa mushonga uye uye mangwana kuseni vakamuka makumbo yavo yakadai yatopera kuno kuti pakarumwa pepa yakabva yaita break in verse zvimba kudai yakamuka pasisina takatosvika kumba kwavo vakreva vakati tande kumba vakaenda motobeki pamberi stand ine motobeki vatandinawo neshamwari yangu nonzombare takaenda kumba kwavo vakati pamombe zvinova kuti pamombe 4 idzodzo dzakati padzedze vakreva dzedzedzi ndo pane mombe 1 yandakazotora ndichiwedzera mari ndichatongobva kuMozambique asi ndichibva kuMozambique koko kunorapa kreva ndo pandakazotanga kushedzwa panyamhe papo kune ainzitsisiwe ndobva ndamurapa tsitsi tsitsi uyu anga akarweswa nezvikwambo nechikomba chani nemuridzi wemurume ndiye akamurwesa nekuti ainzi siyana nemurume wangu siyana nemurume wangu tsitsi aito challenge nekuti tsitsi mudhafu muridzi we akakatetetete muridzi wemurume saka uye ndopa akazoitawo zvaakaitawo ndobvarwesa tsitsi tsitsi akabatsirwa asi haana kunge apora saka ndakangoti pandakangobva kuMozambique koko tatoya nemombe dzodzi dzatakabvara dzakakreva dzodzi ndipandakazofonera siswa tsitsi nekuti siswa tsitsi avana ndakagara ndichivaziva kana iwo ana tsitsi vachena ndakagara ndichivaziva patati makasimba here kwakadi ikoko tichitongoti rega tichitanga kumhoresana nevanhu upi vemunoZimbabwe nekuti ndiri kuMozambique patati ndiri kuMozambique ikoko kwanga kusingatobatanani nebadhi laini yataishandisa ndiri kuMozambique chete saka tobva tatongoti hatingatanga kubatana ndivo first vandakafonera ivavo vazanzi sekuru tsisa kurwara ndarwara akuita sei zvakanza akarohwa nezvipo shuwa kanzi kati saka toita sei touya here zvakanzi shuwa sekuru uyai ndakati mari yekuya ikoko ndinayo asi ndakauya munokwanisa ndidzosere mari yangu yebhazari zvakanzi aiwa tinokupai sekuru shuwa takabva tatokwira ini nambari naye muzukuru wangu marabha ndobva tatosvika shuwa tsisi tichingosvika sevangu tisati taonana naye marabha akanzi sekuru ngatisane naye munhu anofa saka inini ndakashinga manje ndakati aiwa tinongomurapa shuwa takamupa mushonga nguva iyoyo tichimupa mushonga kuti mwiri wake wese unga watozvimba kana kufamba ngasingagoni tikatanga tamukwiza kwiza ndobva tamupa umwe ndobva tanga kuchaya zvekuti kuchaya kwaanga kutoita hazvisi zvezvo zvekuti munhu akatoenda kusaidi kudai akangotora zambia rake ndobva angogara ipapo achingozvitira papo unobvarara aitoshungurudzika kuti onai amai manje zvandava ndakufa ndakuchitambudzika ndichitozvitira pano varume kudai so asi takashinga zuva rega rega shuwa marabha imhanyamhanya sensei ambikira porichi kumadeko ambikira porichi umwe achidzisa pamoto achimutoha umwe achidzisa pamoto achimutoha shuwa takazoona tsitsi aizanzi sekuru ndiperekedze yapo nekuti nini manje ndinowirirana nevarwere manje kunyange akava murwere anopenga kunyange akava murwere akaita sei ndinowirirana navo nekuti ndinoziva kuti munhu anotaurwa naye sei kuti tikwanise kuwirirana saka iye akabva angofarirawo akanzi sekuru ndiperekedze svikapo kuona tamuperekedza svikapo adzoka perekedze yapo achiita kuferemuka pedzisira zvaenda zvichipera zvishoma nezvishoma ndobva apora ndobva ndadzokera zvakare kumusha ndichisvika kumusha hapana kutora nguva ndopandakazoshedzwa nevekwamurambirira manje vakandishedza kwamurambirira vevai ndakaenda kumba kwavo tikasvika asi chakaitika ndechekuti mwoyo wekushinga wandakaita amai vacho vemwana iyeyo vakatanga kushoropodza kanzi mungashedze n'anga panapa inotirapire chii onai kumadhokta kwese kutaenda zvaramba iyeye ndangazokwanisa kuzvigona ndakabva ndaramba ndakangonyarara saka ava mai vavo ava zvichireva kuti ambuya vhari wandakarapa uyu amai vake ndo vairamba ambuya vacho manje vakabereka mai vake vakabva vatanga kuita nharo zvakanzi aiwa
kunyangwe iri mare kajiwa mahara munhu muzukuru wangu ndoda tarapiwa nokuti ava vakanyatsogutsikana pavaiona pani kurapwa kwakaitwa tsitsi nourwere mukumarura yangachiita nekuti vanogara padhuze nepadhuze kungojamba taro chendapa chuva takatanga kumurapa shoma neshoma kuzona wiki yechitu kuzona nokuti vhara yangachipenga wiki yechitu kuzona ayo vhara apora mai vake ndopakazonzi ayo shuwa bozi apo changu akuzviitira kunyanyisisa inyaya yekuti vanga vaona kuti vanga vakagara vakakrasha kare saka uku kwanga kwakunyara kuti tichibvuma kuti nganga yarapa munhu zvakanzi tikubvuma kuti mwana kupenga kwapora asi mimatisi kukubhadharai nekuti dumbu rake harina kupera tikati kudumbu reke iriri harinopera rei handiri inhumbere ndobva atotanga kutotiseka mai tinge tisingazivi manji zvakanzi takatenda kumadhoctor takanzi haana chii haana nhumbu takamboedza kuvakansera kuti nhumbu anayo zvokureva kuti pamaenda kumadhokta ikokoka neizvi zviri kumupengesa zvo zvikireva kuti ndezvouroyi ndo zvaiitisa kuti kumadhokta ikoko kozoita ninge pasina nhumbu asi iyo nhumbu iripo vakaita naro takati aiwa saka isusu takuda chienda kumusha nekuti hatingangoramba tiri pamba penyu takuda kuti muchitipa maredu tiende imimi zvatai kuita kuti tibatsirane toda kuti tibatsirane zviri nyore imimi mangwana kuseni ini ndikuzata pandapedza endai kupi endai kuchipatara kutaura pakachanza ndobva vaya pachipatara pakachanza pepaya ndakaudza tenda kuchipatara makanzi haana nhumbu musandipe kana sende asi makanzi ane nhumbu mondipa mari yangu mozati basa rangu ndadii ndapedza shuwa vakaenda munhu akatanga kuridza mururu ndiwa mai yake vhari vacho vachisvika vakatanga kuridza mururu zvakanzi shuwa sekuru taifunga kuti mukuti nyepera mwana wangu anza nenhumbu zveshuwa kuti mwana auda kutodi auda kutosunungukiwa shuwa wiki yechitu akabva tova nemwana vhari wewe asi kuri kurapawo zvangu tikatarisa nzvimbo dzandakatenderera dzakasiyana siyana kuna nagoko ndakakuenda kuzoti kuna namasvingo ndakatombokuenda ndatotorwa kukadoma nekuti kadoma ndakambokushandira futi pana namatena ndakapashandira ndakatora ndirokadoma ikoko ndikaenda kumasvingo kunonzi kwauriga takuda kuenda kwachechecho ndakapamba nemukadzi anga ari ticha akati akapengera Mwarari ikoko akamborapwa asi zvakaramba vakandishedza ndakagara pamba pavo ndofunga mwedzi ndiri pamba pavo ndichimupa mushonga kuti anga asanganisira kuti panapa angaita chironda chakadzika pfungwa futi dziri kutenderera saka takamupa mushonga wepfungwa kutomupa mushonga kuti chironda chipere shuwa akapora aiwa vanhu vandakabatsirana navo vazhinji vanotenda vanhu vasingatendi ndo vaivai vanouya vachishora vanouya vachitoshora kutoti aiwa izvi hazviko zvachose ndo vanhu vasingatende ivo vai patinoona vamwe vanhu vanotobva kutodhiraivha mota kutobva kuHarare kuti ndoda kuenda pasekuru chamunorwa takasvika pasekuru chamunorwa tosvika tova disturb asi kazhinji kacho manje vanoshandisa vanhu vemutemo senezuro panapa pamba tone pandakatosvika panapa ndikauya kwadoka nditobva kunobatsira vamwe vanhu ndikatosvika panapa umwe musoja atora umwe muzukuru atobva kuHarare koko vakauya vari 4 vakawanziwo toda kupinda Matare vaisa mari yavo iniwo ndanitomhanyirawo rimwe basa ndakati aiwa ndodzoka ndichidii tichikubatsirai mari tikaingoisa Matare asi tikazosvika kuzongoona munhu arohwa zvakanzi tiri masoja mashandiro amuri kuita haasiriyo nguva yamatitorera yakarebesa ndakati aiwa ingawanida kuudza iwana kuti ndiri kudzoka ndokubatsirai asi vakatanga kuda kunzi ndinokurovai asi ivo vacho havasi kuzonzi vanhu vakuru kuma 25 zvichidzoka kumashure wechi 5 vachona ndiye anga ari mukuru ainzi baba asi vanhu vavanga vasitori baba kana vese vanga vasitorina kana kukama asi yanga iri nyaya yekuti haisi n'anga haasi muprofita asi dzanga dziri mbavha dzaida kuti isusu pakanguva nemunhu amurova obva vatenda kutongonzi kurohwa kwandaitiwa nyaya yoenda kumapurisa unzi tikuda mari yakati tikuda mari yakati ndofungwa dzanguva nadzo vazukuru vakatomboti aiwa sekuru vanhu ava vadzingei kana mari vaisa musavadzosere ndikati aiwa vazukuru imimi munhu kana auya tarisai munhu munonyatsa kuona mega kuti uyu munhu aroda batsirwa ikanda hasi ava havasi panguva yekubatsirwa asi vari panguva
yekuya kuzotsvaga mari kwatiri isusu. Nekuti kana pane zvaitaura zvese hapana chaitombonzwisisika. Ndiche kungoti ndinokurova ime mangiso. Ukona idea yangu ndiri nsoja. Ukona idea yangu ndiri nsoja. Sitikati ayo. Imimi chokwadi munsoja. Kana isusu takukanganisirai. Takukanganisirai. Ini nokuuya ndauya zveshuwa. Sekukudza kwandaita kuti ndirikudzoka. Sori zvenyu nokunonokerwa kwenyu. Vanda shedza vainzi baba vachona. Vanda toya ikuno. Vanda timarinya mabadira mari kanzi $100 ndakati ah sori zvenyu. Zvokuti kana kuti tichati ngatibatsiranei. Hazvichagoneka. Nekuti imi magumbuka, inda togumbuka. Saka zvokuti tichibatsirana hazvichagoneka. Saka mari yenyu mokwanisa kufambawo munobatsirwawo kwamunokwanisa kubatsirwa nekuti hazvireve kuti kana pana pamatadza kubatsirwa ndakuchiva kansera munotobatsirwa kwakawanda nekuti vanobatsira ndisindege vanhu vakawanda vanobatsira uya izviti baba acho ndopakazonzi ayo shwa sekuru mashoko enyama taura ndamanzusisa maita basa ndokuzosimuka kwavakaenda kubuda kwachiita vachienda saka vanhu vanoshora kazhinji kachona vanhu vekuti uya nemiedzi asi munhu anoda kubatsirwa anototenda nguva nenguva tinotogara tichitotendwa zvafana neiyo Lexus iyo mota iriko uyu arikupiko desire ari costeria ya ari costeria ndiye akato akaya kunoko ndakambatsira ndambatsira akadzokera adzokera akabvanza sekuru zvinhu zvangu zvokufamba zvakanaka mwedzi kutanga akansenda $100 mwedzi chitu ndobva senda $200 komunhu asaisenda ndichinonya sona kuti senda kwake ndikukira senda kwokufara zvokanza sekuru ndakaona mota chache yekuti mufambisa hamuna ndobva ndisendera $10,000 pamukuru ndobva ndaenda kuHarare ndobva ndatsvaga Lexus 8.5 kureva kuti kutenda kwevanhu vamwe vanobva kuna Canada vamwe vanotwinzira zvimatochi vamwe vanotwinzira mabhatiri vanhu vatinenge takatobatsirana kudaro nawo saka aiwa nevanhu tiri kushanda zvakanaka vanouya vachiedzawo vevaika tinongoti kana vachizvinzwirawo ndechekuti mari yavo yavanenge vaisa petrol kubva kuHarare nekudzokera ndo yavanenge vapedza panapowo vakauya vachiti tichanorwisana nevanhu kuti tozowana kumhangara tiwane mari aiwa isati bvume kurwisana nemunhu ndinotenda mazvinzwira sekuru vane nhorondo yemabasa avo sekutaura kwandaita kune mamwe maprograms kuti kana muchida kuziva mangu kana kuona mamwe mabasa anoitwa nasekuru Chamunora munongoenda pamavideos pamavideos muribva maklika pakanzi playlist playlist pabuda maprograms akawanda wanda pamaprograms akawanda wanda pane pakatonyorwa kunzi sekuru Chamunora mukaklika ipapo mavideos avo ese anobva abuda ipapo izvi tinozviitira kuti pane vamwe vanogona kuzongonzi ndinobatsira panapa ubva mhanya ikoko asi iwewe hauna kuona mabasa ari kuitwa nemunhu uyewo zvakare hauzive nhoroondo inenge iine munhu yeye sekutaura kwaita sekuru Chamunorwa vafambawo nzvimbo dzakawanda wanda vabva vataura nemazita emhuri dzavakabatsira izvi zvinobva zvakupawo chivimbo chekuti zvechokwadi munhu ari kuenda kunondibatsira uyu ane nhoroondo yekubatsira vanhu namba dzavo muri kudziona pascreen vafonere muye kuno kwadotito vakuru vanoti kure kwegava padotito apa padhuze muzimbabwe munomu vamwe vari kutokrosa border vachibva kunana Mozambique Zambia Namibia vachiazobatsirwa vamwe ndevari kure sekutaura kwamanzwa vachiita kuti Australia Canada vese ivavo vari kuya kuzobatsirwa pano nasekuru Chamunorwa ngatisangane mune mamwe maprograms
Mondo, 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 Mond